Kazwai vanonamata vari muimba yechishanu mujerusarema baba Johani wakauya neswi. Pauro wakadzika 1938 ukataura ndini Pauro. Jorodhani rekutanga rakaitwa 1940 pana Nyamongora. Jorodhani rechipiri pana Kapunga Shiri 1942. Izwi Pauro rakaita Jorodhani from 1940 up to 1984. Vadhasi vese vakafa 1984 musi wa 26 January 1984. Vabhiosi vakatanga kuita Jorodhani 1987. Jorodhani ravo rekutanga vakaita pana Gwatura muna Dandi. Vakapedza kuita Jorodhani 1997. Vabhiosi vakafa. Kwakagadzwa 12 neNgross Peter pana Abhiosi 1997. Ndopakatanga rwa Jorodhani rembiya ipapo. Richiitwa nevarume 12. Pambiya yeJorodhani pakasiwa baba Elisha Gwaze nababa Tobias Mtsogonyori ndo vababatidzi vaviri. Baba Kininos, baba Lawrence Kasiyavuma nababa Philip Namaibonde ndo vakaitwa vabati vembiya yeropa kana kuti vabati verupawo pamhiri perukova. Baba Ebenija nababa Houston vakaitwa vamiri pamucheka kufugura mucheka vanhu vachipinda vachivhura mucheka vanhu vachipinda paipai. Baba Laxod vakaitwa mugezesho vanhu padishi kuPascha. Baba Jameson Gondo vari mudyisi wePascha. Baba Fani Chiore vari pamukombe wePasika. Baba Ashemi nyika dzino vari mubikisi wePascha ndiye mukuru wekitchen. Baba Ashemi nyika dzino. Baba Spada Mushimanikire ndo vanga vari muridzi womureza. Vakwana 12 ndo vatakasiyirwa chengetai runyararo mutakure Jerusalema murudo. Hakuna maJerusalema maviri. Rimwe chete rakasiyiwa pana bonde ravakwa neNgross Paulos. Ndiroro rakanzi naPauro kana roparara rinoenda tsenga. Zvino kana muenda kunorivaka pamari vakapo ndo patsenga here. Ngatidzokedzane tinamati pamwe chete murudo. Thank you.